Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, la gente, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Uyamweya wakachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukutangu watese didzidzisenyi kukuda kuzivaza zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndagashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Turakutenda Mwari nenguva yatipa panguva ino yekutaura shoko rake. Musoro wedu wenyaya unotiwo simba rekuregerera, simba rekuregerera. Tsamba redu tichariwana kubva kuna Mark chapter 2 verse ya 1 kusvikira pa verse ya 12. Ndo richava tsamba redu panguva dzino. Tisati tapinda mukuverengwa kweshoko, regai tinamate. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, tirakukutendai nenguva yamatipa yekuya pamberi pechigaro chenyu. Takuvhura magwaro enyu atinonamatira kuti ava anotibatsira kukunzwisisai nekukudai nekurarama sezvamunoda imi Mwari. Tonamata kuburikidza naKristu Jesu. Amen. Simba rekuregerera, simba rekuregerera. Mark chapter 2 verse ya 5.
Jesu wakati achiona kutenda kwavo, wakati kuno wakanga akafa mitezo, mwana wakanganwirwa zvivi zvako. Verse ya 10. Asi kuti muzive kuti mwanakomana wemunhu une simba panyika rokukanganwira zvivi. Akati kumunhu wakanga akafa mitezo, ndinoti kwauri, simuka, tora nhovo dzako uende kumba kwako. Jesu auya panyika. Tinorangarira kuti chikonzero chaakanga awira panyika yakanga iri nyaya yechitema chakanga chaitwa nemadzitateguru edu Adamu naEvha. Adamu naEvha vatadza. Tinoona chitema chichiraramika from generation to another generation. Tinochiona chitema chichiraramika kusvikira pare zvino. Tachiona chitema chararamika. Tinoona Jesu achizvarwa. Jesu azvarwa, anouya mukati menyika yakanga yakazara chitema. Iye akanga asina kutadza. Anouya panyika kuti auye kuzofira vanhu pazvivi zvavo. Auya panyika. Tinoona Jesu achiita mabasa akasiyana siyana. Ukaenda kubhuku raMathew, tinomuona Jesu ari mudzidzisi. Tikaenda kubhuku raMark, tinoona Jesu ari man of action. Tikaenda kubhuku raLuka, tinoona Jesu ari munhu airapa. Tikaenda kubhuku raJohn, tinoona Jesu ari munhu airatidza rudo. Zvese izvi aizviratidza mukuda kuratidza kuti ndi Jesu anoregerera vanhu nezvivi zvavo. Regai ndikudze vanhu vaMwari, Jesu watinofanira kuvimba naye ndiye Jesu asingatariri past yawakaita. Ndiye Jesu asingatariri kwawakafamba. Ndiye Jesu asingatariri zvawakamboita nechekare. Ndiye Jesu wekuti ukavimba naye nhasi ukakumbira kuregererwa kwako, anokuregerera zvemazviro kwazvo, achikupa umwe mukana wekuti ufambe neupenyu hutsva. Akambozviita kare, nazvino achiri kuzviita nesimba rake. Ndoda kutaura nemunhu anoti zvivi zvangu zvandaita hazvigoni kuregererwa naJesu. Rega ndikuudze hama, tina Jesu asingatariri chikero chekutadza kwako. Anoti kwauri, enda usatadzezve. Ndiye Jesu ane simba rekuregerera. Hatina rimwe simba pasi pezuva ratinoregererwa naro kunze kwesimba raKristu Jesu. Nezita raKristu Jesu ndiro rega rinoregerera, rekuti tikavimba naro anotipa umwe mukana wekugona kurarama upenyu hutsva. Akamboregerera mukati meshoko raMwari, nazvino achiri kuregerera. Rangarirai mukadzi uya aipfeva kuna John chapter 8. Anoti kwaari, vauya naye vamubata pachiitiko vachiti ngatakwe nemabwe. Jesu anotanga kunyora neruoko pasi. Anyora neruoko pasi, vaiuya vachidongorera zvanyorwa. Jesu ndokubvunza akati, kana pasina akatadza ngaakande ibwe pamukadzi uyu. Pakashayikwa vanhu vakagona kutema mukadzi uyu nematombo. Jesu achisimudza musoro anoti, ko varipiko vanga vachida kukutaka nemabwe? Vanoshayikwa. Anoti kumukadzi, iwe waregererwa zvivi zvako, enda usatadzezve. Yaiva tsika yaJesu yekuregerera, nazvino itsika yake yekuregerera zvivi nematuso azvo. Mark chapter 2 verse ya 1 zvichidzika, toda kumbodzidza simba raJesu rekuregerera. Ndo zvatoda kudzidza panguva ino. Verse ya 1, kwakati mazuva apfuura akapindazve Kapenaumu, vanhu vakanzwa kuti uri mumba. Ukaverenga rechirungu rinotanga richiti again he entered Capernaum, zvichireva kuti akanga ambopinda kare, rwakange rwave rwechipira chipindazve. Jesu vanotaura vanoti Kapenaumu yaiva siti yaaifarira kuenda,
Ningariyei nekuda kwekuti paiparidza shoko, vaigara muKapenamu, vaidaira zvekukasikira pashoko raiparidza. Saka Jesu wairamba zuva rimwe nerimwe, nguva zhinji achizodzokera Kapenamu kwaakanga amboendazve. Vakaropafadzwa vanhu vanoshanyirwa naJesu kuno chipiri. Vakaropafadzwa vanhu vanowana mukanazve wekuti Jesu apfuure neupenyu hwavo. Handizivi pamba pako paKapenamu here munhu waMwari. Rega ndikudze munhu waMwari, kana imba yako iri Kapenamu, Jesu haazezi, haaneti kupfuura nepamba pako. Vakaropafadzwa vanoti vanzwa shoko vodaira kuna Jesu. Jesu unoramba achivanokera zuva rimwe nerimwe, achigara navo, achiwana nguva yekudya navo, achivarayira neshoko rake rinoponesa. Kapenamu vanotaura vanoti yakanga iri padhuze nerwizi Jorodhani. Yaiva nzira yekuti munhu aibva kuIjipita aipfuura nayo achienda Jerusarema. Saka Kapenamu taigona kuitora sesiti inogona kudanwa sekuti nzvimbo yaipfuurwa nevanhu vakawanda, vachifamba vachienda kumativi mana ese enyika. Vaida kuenda kuAsia vaitopfuura nemuKapenamu vachinokwira zvikepe. Vaida kuenda kuAfrica vaipfuura nemuKapenamu vachienda kuAfrica kwavaida kuenda. Saka Kapenamu yaiva nzvimbo yekuti vanhu vendudzi dzakasiyana siyana vaipfuura napo. Saka Jesu wakaona mukana wekuti pane vanhu vazhinji, vanhu vagamuchire shoko, vagamuchira shoko, vofarira dzidziso dzaJesu. PaKapenamu tikarangarira ndo paakarapa munhu waive nemweya yetsvina musi weSabata. PaKapenamu ndo paakarapa ambuya vaPita. PaKapenamu Jesu akaita zvinoshamisa. PaKapenamu pane vakamugamuchira samuponesi. PaKapenamu pane vakaregererwa. Rega ndikudze munhu waMwari, kana uri paKapenamu Jesu anopfuura achikurapa. Kana uri paKapenamu Jesu anopfuura achikuregerera zvivi zvako. Kana uri paKapenamu Jesu anoita zvinoshamisa neupenyu hwako. Bhaibheri rinoti vanhu vakati vanzwa kuti Jesu ari paKapenamu, ari mumba, vhesi ya2, vazhinji vakaungana nokudaro vakashayiwa nzvimbo, kunyangwe pamukova akavataurira shoko. You can imagine Jesu asvika paKapenamu. Sekusvika kwaaisiita hatizivi kuti agara pamba pani, but Bhaibheri riri kuti paakasvika akabva asvika akapinda mumba, vanhu vazhinji ndobva vauya ndokupinda mumbawo, imba ikazara. Pamagonhi vanhu vakashayiwa nzvimbo yekupinda nayo. Bhaibheri robva ratiro akatanga kuvataurira shoko. Mubvunzo wandinawo vanhu vaMwari wekuti ko vadzidzisi venguva iyoyo vaivepi? Mascribes, mahigh priest, vaprista, vafarisi vaisidzidzisa shoko. Munyori webhuku Desire of Ages anobva ataura achiti chakaita kuti vanhu vafarire shoko raJesu ingari yekuti paaiparidza wairevesa kubva pasi pemwoyo wake, zvaaiparidza wairarama, zvaaiparidza waiita, zvaaiparidza ndo aive mafambiro ake. Regai ndikudze vanhu vaMwari, vakaropafadzwa vanhu vanorarama shoko ravanonzwa. Vakaropafadzwa vanhu vanorarama nguva dziri dzose mukati meshoko, vova vanzwi nevaiti veshoko iri, kwete kungova vanzwi basi vasiri vaiti veshoko. Panguva dzatiri kurarama, vanhu vari kutsvaka vanhu vanofamba neshoko. Vari kutsvaka vanhu vanoti Bhaibheri richiti usaba vorega kuba. Vari kutsvaka vanhu vanoti vachinzi neshoko raMwari usavenge hama yako vorega kuvenga, vova nerudo rwakakwana. Ndo zviri kutsvakwa nevanhu pamazuva atiri kurarama.
muchaona kuti mune imwe nzvimbo vanhu vakapedzisira vati dai ava vairarama zvinotaurwa neshoko kungadai takatendeuka nechekare. Ndorangaridzwa kamwe kasitori kakambotaurwa keumwe mukuru wekereke. Mai vepamba ipapo vaona baba vachiparidza shoko, vanosimuka vosimudza ruoko, ndobva vasimuka baba vachiparidza kumberi, ndobva vati ndinoshuvira murume wakadai kuti zvaari kuparidza zvive izvo zvaanofanira kunge achirarama. Dei zvaibvira taigara pano pachechi toona baba ava zuva rimwe nerimwe. In other words, mai vari kuti zviri kutaurwa nababa zviri opposite pane zvavanorarama. Regai ndikudze vanhu vaMwari vakaropafadzwa vanhu vaiti nevanzwi veshoko. Kurarama shoko pamazuva atiri kurarama ndo inova mharidzo yakakura kudarika zvimwe zvose. Vakaropafadzwa vaiti veshoko. Vhesi ya3 vakauya vakaisa kwaari munhu akafa mitezo akatakurwa nevanhu vana. Zvino vakati vasingagoni kuswedera kwaari nokuda kwavazhinji, vakazarura denga paakanga ari. Vakati variputsa, vakaburutsa nhovo pakanga pavete munhu wakanga akafa mitezo. Bhaibheri rataura mashoko ekuti mukati memba makanga muna Jesu makanga makazara nevanhu kusvikira pamukova. Ndinoona, you can imagine kuti paitori nevamwe vanhu vakanga vauya ndobva vaona kuti pakazara, regai tidzokere, tashaya mukana. Ndinoona vamwe vachitoti ndezvipi zvatichaita, rega titodzokera nematambudziko edu. Panogona paive nevakanga vasingaoni, panogona pakanga pane matsi, panogona paive nezvirema zvakanga zvatouya nehama neshamwari dzavo. But moment yavakasvika pagonhi, vamwe vakabva vati hazvichaiti kuti tione Jesu, rega tidzokere kumba. But Bhaibheri pavhesi ya3 Mark chapter 3 inotiyo kwakaita varume vana vakauya nemurume akanga akafa mitezo. Vachiona vamwe vachidzokera, ivo vakaramba vachienda kwakanga kusingaendeki. They had faith in their hearts. Vakaramba vachifamba vane kutenda, vachiziva kuti kunyangwe tine hama yedu yakafa mutezo iyi inosvika ichibatsirwa naJesu. That faith ndo yavakanga vanayo. Regai ndikudze vanhu vaMwari, nhasi pari kutsvakwa vana mai vana baba vane kutenda kwakakwana kuti kunyangwe zvavari kuona nemaziso zvisingaiti, vanoramba vane kutenda. Blessed are those who walk by faith, not by sight. Chaita kuti dzimwe nguva kutenda kwedu kuderere. Tazara nevatendi vazhinji vanofamba nekuona, vasingafambi nekutenda. Bhaibheri rinotiro varume ava vakanga vakatakura a hopeless situation. Munhu uyu akanga akatofa mitezo, spinal cord yakanga isisingashandi, hapana kupfakanyika kwaakanga achiita. Kana aida kuita toilet aiita ipapo. Varume ava, you can imagine, paari kufamba vari kufamba nemunhu ari kutorema, akangofanana as good as a dead person. Ndo vari kufamba naye, vari kuenda kuna Jesu. Chanoda kukudzai vanhu vaMwari, our situations might seem as if they are paralyzed. Our situations are as good as dead. Blessed are those who take their problems to Jesus Christ, knowing that there is Christ who can save them, knowing that there is Christ who can heal them. Regai ndikudze vanhu vaMwari, masituation edu anosiyana, handizivi zvaari. Amwe acho akatofa, amwe acho ari kutonhuhwa, amwe acho ari paralyzed.
kuna Jesu anobatsira vakaropafadzwa vanhu vanovatakura voenda nawo kuna Jesu. Ndiye ega avanofanira kuvimba naye. Kumwe kwese hakuna kwatinowana simba kunze kwesimba raKristu Jesu. Power in forgiveness. Simba rekuregerera rinobva kuna Jesu. Ndiri kuona varume ava vari kusangana nevamwe vari kutoti varume imi munopenga. Zvamuri kuda kuita is abnormal. Madini kudzokera kumba? Why are you wasting your time? Go back home. Go back home. Dzokerai kumba. Kana madzokera kumba, imimi muchazobatsirwa rimwe zuva. But Bible rinotiro vakaramba vachifamba vachienda mberi. Havana kutarisa zviri kumashure. Havana kuda kutarira zvakanga zvichiitika. Why? Because they knew kuti kuna Jesu ndiko kwega kwatinowana rubatsiro. Bible rinoti varume vana vakanga vakatakura munhu akanga akafa mitezo. These are friends. Friends in need are friends indeed. Vakaropafadzwa vanhu vanotakurawo hama dzavo kuna Jesu. Mai, murume akunetsai. Baba, vana vakunetsai. Muri economically zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Mabasa hakusisina. Chekudya hamuna, chekufuka hamuna. Vakaropafadzwa vanhu vanotakura their burden voiendesa kuna Jesu. Ava varume ava havasi kutakura their own burdens. Vari kutotakurawo maburdens eumwe murume kuti ava vanhu vanobatsirwa. Usazvifunge. Ndo chimwe chidzidzo chandinoona. Usazvifunge. Fungawo vamwe kudarika iwe sezvaunozviita. Bvisa mweya wechindini mauri. Chindini yosisi. Kazhinji vanhu katazviratidza chindini kudarika zvatinofanira kunge tichiita. Vakaropafadzwa vanhu vasingaratidzi chindini nguva dziri dzose. Bhaibheri rinotiro vakati vasingagoni kuswedera nekuda kwevanhu vazhinji vakakwira with their burden, vachiremerwa, vachienda kumusoro, vachienda kumusoro, vachienda kumusoro, vachienda kumusoro. Havana kutsvaka muridzi wemba. Vakwira vanosvika vachiputsa denga. Vaputsa denga. Bible rinotiro vakadzikisa nhovo yemurume uya akanga akafa mitezo uchienda pakanga pana Jesu. Vese 5 inotio Jesu akati achiona kutenda kwavo. Jesu akamira zvaakanga achiita ndokutarira kudenga ndokuona nhovo ichidzika. Jesu ndokuona kutenda kwevarume vana, ndokuona kutenda kwemukomana akanga akarara panhovo. Adaro Jesu anobva adaidzira mashoko anotiye, mwana wakanganwirwa zvivi zvako. Regai ndikudze vanhu vaMwari, Jesu paanotitarira tichifamba tichiuya nekutenda, anotitarisa ona kutenda kuri matiri, aona kutenda kuri matiri. Anodaidzira achiti mwana, anodaidzira achiti James, anodaidzira achiti Mary, anodaidzira achiti Silvia, anodaidzira achiti Johani, anodaidzira achiti Thomas. Mwana, zviri zvako zvaregererwa. Regai ndikudze vana vaMwari, Jesu uyu ane simba rekuregerera. Hakuna rimwe zita, Acts chapter 4 verse 12, yatinoregererwa nayo kunze kwezita raKristu Jesu. Iye achazvara mwanakomana agomutumidza zita rinonzi Jesu, nekuti ndiye achaponesa vanhu kubva muzvivi zvavo. Matthew 18 verse ya 11 ivhesi randinofarira. Matthew 18, nokuti mwanakomana womunhu wakauya kuzoporesa chakarasika. Ndo purpose ya Jesu kuuya panyika kuzotiregerera. Isaiah 1 verse 18 inotiyo kunyangwe zvivi zvenyu zvatsvuka seropa, aripo kuzvichenura nekuzvichenesa. Ndi Jesu ane simba rekuregerera. Pamuchinjiko pane upenyu. Tarira kuna Jesu uponeswe. Jesu ane simba rekuregerera. Ane simba rekuregerera. Hakuna rimwe zita
ratinoponeswa naro kunze kwezita raKristu Jesu. Bhaibheri rinotiro adaro mashoko iwawo kwakaita vamwe vasina kufara. Paive nemascribes, paive nevateresi, paive nevafarisi vakataura mumwoyo mavo vachiti, ko uyo unozvidzireiko Mwari? Ane simba rekukanganwira zvivi here? Ukaenda pavhesi ya7 unoreveiko kudaro? Unomhura Mwari. Ndianiko unogona kukanganwira zvivi asi mumwe chete ndiye Mwari? In other words, vakanga vasinganzwisisi kuti Jesu ndiani. Vakanga vasinganzwisisi kuti Jesu ndiani. Vakaramba Jesu sezvaakanga achiita, kurarama sezvakanga zviri Jesu. Vakaramba kuti Jesu ndiMwari. Vakaramba vakadinaya his existence. Vakaramba kuti Jesu ndiMwari. Asi anoda kukudzai vana vaMwari, Jesu ndiMwari. Akabva kudenga ari Mwari, akazvarwa ari Mwari. Kunyangwe akapinda muchimiro chemunhu, he was 100% God and he was 100% man. Kuuya kuzotifira. Varamba kudaro. Jesu akanzvera zvakanga zviri mukati memoyo. Jesu akati pavhesi ya8b, munofungireiko zvinhu izvi mumwoyo yenyu? Chinyiko chakareruka kuti kuna wakafa mitezo wakanganwirwa zvivi zvako, kana kuti simuka, tora nhoo dzako ufambe. Vhesi ya10, asi kuti muzive kuti mwanakomana womunhu une simba panyika rokukanganwira zvivi. Hatiregererwi na bishop, hatiregererwi na papa, hatiregererwi na prista, hatiregererwi nemuprofita. Tinoregererwa na Kristu Jesu. Ndiye ane simba rekuregerera. Ndiye ane simba rekuregerera. Jesu achibva pedzi akati, ndinoti kwauri, simuka, tora nhoo dzako uende kumba kwako. Pakarepo wakasimuka, vanhu vakashamiswa ndokufamba achienda. Vanotiwo hatina kumboona zvakadai. Vana vaMwari, tina Jesu anoregerera, tina Jesu anonzwira ngoni, tina Jesu anokanganwira zvivi, tina Jesu anobatsira, tina Jesu wekuti tikavimba naye aripo kutinzwa nguva dziri dzose. John wekutanga chapter 2 verse ya 1. Vana vangu vadiki, vana vangu vaduku, ndinokunyorerai zvinhu izvi kuti murege kutadza. Kana munhu achitadza, tine murevereri kuna Baba, iye Jesu Kristu wakarurama. Ndiye mudzikinuri wezvivi zvedu, haasi wezvivi zvedu bedzi, asi zvivi zvenyika yose. Ane mwanakomana ane upenyu, asina mwanakomana haana upenyu. Muna Kristu Jesu mune simba rekuregerera. Handizivi zvawakatadza, handizivi zvaunoda kureurura kuna Jesu. Kana zviripo, ziva kuti kuna Jesu aripo kutiregera. Ndoda kunamata nemunhu anoti, Mwari ndibatsireiwo, zvivi zvangu imi Jehovha ndimunozviziva, zvandinoita pakavanda, imi Jehovha ndipewo simba rekugona kuzvisiya zvemazviri kwazvo. Sezvakaitwa hama yangu iyi, yakaenda neshamwari dzayo, ikasvika ikarapiwa naJesu, ikapiwa another chance. Chakanga chaitika, ukaverenga book of Desire of Ages, rinotiro murume uyu ane zvivi zvaakanga aita, zvakaita kuti asvike pakuva paralyzed. Chitema chinokukonzeresa kuti uve paralyzed. Asi ukaenda kuna Jesu, anokupa another opportunity, second touch, yekuti uwe unoraramazve une upenyu hutsva. Unoda here kupiwa mumwe mukana naKristu Jesu? Kana uchida mukana iwowo, simudza ruoko rwako apo tinonamata. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, tiri kukutendai nesimba rekuregerera munaro. Chatokumbira Mwari ndechekuti tiregererewo kutadza kwedu. Handizivi umwe neumwe kutadza kwatakaita, asi imi Jehovha munonzvera mwoyo nekuziva. Mune simba rekuregerera, ndo simba ramakawira panyika kuzotifira pamuchinjikwa. Tiregererewo kutadza kwedu kwatinoita nebwoni, tiregererewo kutadza kwedu kwatinoita nekusaziva. Chitibatsiraiwo imi Mwari. Kuna baba avo vanetseka neupombwe kwemakore,
kune mukomana uyo anetseka nemadrugs kwemakore, kune musikana uyo anetseka nechifambi kwemakore, kuna amai avo vanetseka nemakuhwa kwemakore. Vabatsirewo Jehovha, vazvipira panguva ino, nekuti imi Kristu Jesu mune simba rekuregerera. Kana maregerera munoti enda usatadzazve, rarama mamuri munyasha dzangu nguva dziri dzose. Chivaiwo nesu Mwari, mutibatsire maziro edu akasiyana. Tonamata kubudikidza naKristu Jesu. Amen. Kana ndiri mutadzi, Jesu akandifira, wakafa kuti ini ndichagara kudenga, sena wani pamuti, ndinopona na Jesu, harudoro rwa Jesu, runopinda pamsoro, runozama senyanza, runogara narini, rudo rwakandiona, apo ndiri kusada, kana ndiri mutadzi, ndiri kumuda Jesu, kuda kwangu aziwa, zvene urombo wangu, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta. Ndinodarimire moto rakapenyera wachene, rakaita denengane kushinga mudambudzo, uripi kumweya tenzi, wakashingisa Abrahama, wakafawisa Pauro, wamupa simba redenga, simba makapa Elijah, arichiboyere nasi, rakapenyeza Mozisi, rapajobo rukuriro, tenzi tondera nyikare, mutipenyi tsitsi icha, apotomupa nyimoyo, tinirenyi mweya wenyu, tenzi tondera nyikare, mutipenyi tsitsi icha, apotomupa nyimoyo, tinirenyi mweya wenyu, tenzi tondera nyikare, mutipenyi tsitsi icha, apotomupa nyimoyo, tinirenyi mweya wenyu, tenzi tondera nyikare, mutipenyi tsitsi icha, apotomupa nyimoyo, tinirenyi mweya